Yeah, the voice, Kadoma. Welcome to the Spanner Podcast Show, the biggest podcast in Kadoma, the voice of people. Mushonga we stress. Follow to our podcast. Nepe nyuro yevanu. Maswera sei mhuri yeZimbabwe, kusangana zvekare kwatiri kuita pano pandinokupai nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika makona mana ese enyika. Kuenderera mberi neescape yakaitwa nana Chidhumo naMasendeke ndokuzobatwa kusvika vazourayiwa. Paepisode 4 yatakapedzisira kuita takapedzisira magadhijeri akunzi anofana kuendeswa kutraining inonzi special tactics. Ninyaya yekuti pakatiza vasungwa vakatadza kushandisa pfuti vaipotsa, saka vaifana kuzonotrainwa kunzi vagone kushandisa pfuti. Saka iyi episode 5 yatauya nayo tichinzwa kuti chii chakazoitika kumberi. Handidi kukupedzerai nguva, ngatisangane muvhidhiyo. Yekwasekuri kudolungana mukomadheri achaitauri pakazokurohwa mapurisa ekuJuti branch pakaitika zvimwe zvinhu. Saka takazopedza training dzedu, ndikagara patraining depot. Takutraina vamwe vangu PSTT. Saka vana Chidhumo kuchikuru Maximum Prison, Chidhumo aingotaurawo mafirimu ake, vakazobva paya vakunzi vana Chidhumo vakunzi vakaenda kucourt, vaikoti vakatongwa vese, vakanzi death sentence vese. Chauke death sentence, Chidhumo death sentence, Musariri death sentence, Musariri angafa, uyu Chauke, Chidhumo naMasendeke vese vakabva vatongwa death sentence. Saka vakazoyemwa 2002. Pavakazoyemwa ndanga ndisiri kuchikuru Benin, ndopatanga hondo dzepolitics. I'm not going to dwell on the political side because last time it became emotional. Vanhu vese vanga vakuteerera vaichema. Saka today I'm not going to dwell on the political side. Pandakazosvika pakuvictimizwa, ndakudzingwa kuHarare, ndakunzi dangerous munhu yokuti anonga anofurira maprison officers edu. Saka hatichamudi muno muHarare. Ndikapuwa PI neprison, ndikadzingwa ndikaendeswa kuChipinge prison. Saka vakazosara voyemwa vana Chidhumo. I think vakayemwa munana May here 2002. Because pandakangu ndichingobva inini vana Chidhumo vakabva vasara vachiyemwa. Pavakatanga kuda kuhemwa chaipo, pavakatanga kuda kuhemwa, I think I was still in Harare. Pakafa mama Mafiyana, mukadzi waJohn waNkomo 2002. Ndo pakafa mukadzi waNkomo paipai. Ndo pavaida kunohemwa. Saka zvikanzi na kwafa Gamba. Saka hatingahenge mabhanditi oigwa pamwe chete neGamba azviite. Saka vakabva vanzi mbovadzoserai. Apa vana Chidhumo vakambofara kuti zvedu zvaita. But vakazongoti gare munana May mama Mafiyana vachivigwa, vachibva vangonzi ngavachienda, vachibva vanodimburwa musoro. Saka makuva avo ariko vana Chidhumo. Nochambisika vanhu vanenge vachiti hanzi mahero. A rapist cannot be a hero, guys. Ndogara chitaurira vanhu. Mhondi haisi hero, guys. Handiri muri kuona zvakawanda zvatakaona muprison. So I'm not going to dwell on the political side. Last time I spoke about politics, vanhu vakapedzisira vakuchema what I went through in the hands of ZANU-PF. So today I'm not going to dwell on that. So what I need to do is that is what transpired about Chidhumo, Masendeke, Musariri, Mariko Nguluve. Ndati mubate pekuti musanyeperwe nevanhu vaive vasipo. Kune vanhu vaive vasipo vaakutaura. Ndakanzwa account yakataurwa nemumwe mubanditi. That is not a true account of what happened. Dauti mudzidze chinhu 1. Maprisons ekuZimbabwe ana Mkomadeni Yuda, what happened to the family of the murdered prison officer? I'm not sure Mkomadeni, because I had a conversation nemwana wacho one day. Akandisendera message. Ndira kuziva kuti baba vangu akafa sei. So I had to tell him. Handisi kuziva kuti because kare vaiti kana wafirwa, ukafira pabasa mukadzi aibva apinzwa basa. Hanzi muponda ne. Handiti maona. Saka nyaya iripo ndeyekuti ndachitaura nyaya pandazoverenga yaMkomadeni. Ndachitaura nyaya yekuti vazohemwa vasungwa vaya. Ini ndanda kuChipinge. Handiti maona where they compensated. Yeah, vanokombanzetwa. Waiti ukafira pabasa unokombanzetwa. I still remember
mupana murashiki akafa pataiteera una chidhumo was compensated I think. Saka zvazvinoita ndezvekuti waitika murume ukafira pabasa you end up waita sei mudzimai wako kana aripo aigona kubva apinzwa basa ipapo kuti aone kuchengeta vana wozopuwa compensation and so forth. That was nice. Ndaitozvifarira kuti zvakadaro zvichiitika basa rinokunakidza. Hanzi which prison kuchipinge ndaive pamandikisi pachipinge prison ndo pandandiri. Hanzi ndo magajere keri tsvimbo like vana mahobho yanga iri a session Nigel vanhu vanofananidza prison nemagadhareta aya zvakatosiyana because gadhareta ashande nebhanditi. Ukada kuona munhu anoziva chigadhijere munhu anoziva chibhanditi chese mugadhijere chibhanditi chese chozikanwa nemugadhi because hapana bhanditi wausingachengete hapana. Anditiwaona hapana mbanditi wausingachengete magadhijere vanhu vanovatarisira pasi but that is another world. Prison is a different world from the normal world that you live, guys. Zvinoitika mukati muya zvakawanda. I'm not going to say a lot, but zvinoitika mukati mujeri muya it's a different world. Indoni vanhu vayo vakatosiyana nevanhu vari outside. Andimurikuona. Saka ndakateerera mbanditi mwaitaura his version the escape of chidhumo escape vaita aromazi ndini ndakazomasterminda ndini ndakazoita sei. Hakuna zvakadaro musanyepero. Chikurupi maximum is a grade 4 prison. Murikunzwa? It's a maximum prison, a grade 4 prison. If you masterminded the escape that shook the world, then you were not going to be transferred to a lesser grade prison. Vana mutare ma grade 2 prison ayaya. Mamwacho vana hwawo I think vana hwawo ma grade 3. Harare Central, Chikuru maximum, Kami maximum, no ma grade 4 prisons where the maximum security is given. Saka ukazonzwa munhu akuti ini ndakamasterminda escape yana chidhumo yaye obva wati ndakazotorwa ndikaiswa to a grade 2 prison where there is no security. Because once kana uri escape or you aided escape, kunyangwe kana uri civilian, if you aided escape totokubata unotobatwa unotoenda kukoti utotongwa, you come back mujeri utopuwa chikepe chered chache. Saka people should really understand that you cannot be removed from a grade 4 prison and taken to a grade 2 prison kana uri an escapee, or if you minded you kana uri ndiwo kata mastermind such a massive escape. That will never happen. Andimona. And on the note mkoma how years calculated in the prison. Let me say mkoma funny. I'm not privileged much to administration part of the prison. But I understand ndekuti iwo munhu zvataingoziva payani zvokuti waiti iwo ukatongwa mutongo wako magistrate anokubvisira. Kana waya kujeri unobvisirwa 1/3 of your sentence, which means about 10 days dzaunobvisirwa. Saka I think kujeri unenge wakupika your month inenge about 20 days around 21 days. Saka mwedzi wekujeri is about 21 days. Hanzi manje mdara wako mfesi wangu ndirishepi aniti maona. Alright ladies. Saka ndo issue iripo, ladies and gentlemen. Those who want to really understand how the prisons operate or get managed, it's not. If you ask a prisoner knows nothing. And you know, because a prisoner anongobva mujeri anditi oenda kukoti, abva kukoti otongwa jeri, obva parimandi oenda kuare central prison kunogara ma convicted prisoners, or else obva aenda zvakaita ngechikuru maximum prison. Asvika ikoko achagara musero make kuhall, kwekuti atoti ma hall prison. Saka every hall inenge ine macells ayo, unogona kuenda A hall, B hall, C hall, D hall, E hall, F hall. Anditi maona. Saka kana ogara imomo unozwa unogona kugara life in prison pachikuru maximum usingazivi kuti jeri usina mubva wamboritenderera jeri rese. Saka munhu anoziva jeri prison officer, because hapana paanonzi apa haashandiri, anenge achishanda everywhere. But a prisoner, is hard for a prisoner to know what is around the prison. Saka uzonzwa musungu wakuti ndakamasterminda such an escape, that is a blue lie. That's a lie.
You cannot mastermind that escape. Wobviswa pachikuru maximum prison. Woendeswa ku a lesser grade prison. Because my open prison is grade 1. And my farm prison mazhinji acho ma grade 2. My medium prison mazhinji acho ma grade 3. My maximum prison akarasana wawa akarasana chikurubi nana kami ma grade 4 prison where maximum security is rendered. Saka you cannot be removed from a grade 4 prison uchendeswa ku a grade 2 prison. That will never happen. Andini maona. Saka this is exactly what happened pa escape yana Chidhumo. Vanema questions, you can ask me my questions. You can type your question panapa no pindura. Kuti ndi clarify ma issues amofungidzira kuti apa andina kunyatso kuexplaina zvakanaka ndi explain futi munyatso kunzwisisa kuti ma bandit ma D class vana Chidhumo pavakatiza masendeke anga asimo vana Chidhumo achitiza kuchikurubi maximum masendeke achibatwa uko masendeke achiuya ndiye akazotengesa kuti Chidhumo mukada kumubata munonomubata pakati. Magariro anga akuita Chidhumo namasendeke mamusikavavhurire pamwe chete vairovana vakanga vabhita kuti wakanitengesa wachiti zvina basa wakanitengesa wachinetsana wakomana vaive. Saka you end up wakunzwa kumwe musungu akutaura kuti ni ndakazodai hapana zvakadaro. Mufesi ainzi Percy Ndlovu wandachitaura nezvake. Percy aida kuescapa but akatadza kuescapa because Percy aive neproblem yemusoro. Musoro wake wegara wakabandagwa kudai every time. Because Percy pane paakambo nenyaya yake yemedhai. I think aida requesta kona officer in charge kuti chichakaitika. Saka Percy akazvirovera musoro pamadziro. Musoro ndobva watsemuka wakaita porridge haana kufa aida kuzviuraya. Saka adaro musoro waPercy waigara nanhasi I think kana kwaari unogara wakabandagwa chete Percy. Andi muri kuona. Anti kuda movie mukoma. Movie I think pane vanhu varikuda kugadzira movie. Ndakataura I will help them kugadzira movie yavo nichinyaso wati izvitaiso. And mufesi I heard kuti captain akauya anga ari in charge nepresidential guard pakatiza una Chidhumo akadzingwa basa kuti sei wakatadza kuwana Chidhumo. I heard so. Chidhumo was my classmate kana makakunyora bhuku imwe information ndokupai. No, it's okay guys because masendeke information yaipo yaive kuti baba vaka I think baba wamasendeke baba waChidhumo was a policeman I think baba waChidhumo baba wamasendeke ainzi is a businessman and hanzi ane vafana vari kuba zvinotyisa zvino izvi saka zvinenge zviri mufamily. Saka inini tiri kumaximum kuya tiri kumaximum prison. How many times did Masendeke and Chidhumo escape from prison? Masendeke na Chidhumo vakatanga kuescapa 1995 kumasvingo prison kurimandi prison kwavakakurira magadhjere vakavatinhira musero vakavavharira vakatiza vakaenda vakatiza nethe other 2 guys. Saka vaescapa kumasvingo kurimandi prison Masendeke haana kuzoescapa elsewhere but Chidhumo akazoescapa kech2 achiescapa pachikurubi maximum. Uyu Chauke akaescapa ka2 akatanga kuescapa kupi kurimandi prison akazoescapa futi kuchikurubi maximum prison. Chauke was an ex-soldier. Musariri was a ex-police support. Then Chidhumo yangangoriwo mbavha. Nguluve yangangoriwo mbavha. Andimaona. Saka pa escape yevanhu 4 Nguluve akazofa Mariko. Uyu Pedzi Musariri akapfurwa akafa ipapo. Andini muri kuona. And you can be the movie director. Oh, thank you so much. Saka no issue yana Chidhumo iyoyo yekuti musanyeperwe nevamwe vanhu vakanga vasipo. The truth is what I've told you. This is the truth. Musataurwe nemunhu anoti hanzi nini ndakamastermind escape ndikazotorwa ndikaendeswa kwaMutare. Mutare is a grade 2 prison. There is nowhere prison officers will remove an escapee from a maximum prison to a lesser grade prison. Yekuti nemudziro mudhuru wacho pamwe anenge atori majurawo chotongopusha wotobuda woenda. Hazviitike izvozvo kujeri. Hanzi which cell is Gumbura in? I'm not sure because I left the prison I think 12 or so years ago. Vana Gumbura vakatozouyawo nezuro tatosiya. Hanzi move Chidhumo akachengetwa kwasekuru wekwamai
Chidhumo surname ndeye kwana sekuru. Okay, pakaipa. And don't mind that Seo good for nothing who was sent to discredit you. Discredit yacho inonetsa sweetheart, because information yandopa panapa is the truth. Andina chandowedzera kana kubvisa. Anditi maona. Asi mudhara dzokai, asi makafi. Mubvunza chakwana. Waita basa Yuda, can you have conversation with that self-proclaimed mastermind? I can engage him and ask him questions. Anditi maona. Dzandozivawo. But most of his account is not true. It's not true. Just probably angomeka kuti vanhu mungofara or the likes, but it's not true. Hanzi why utusu vanofira hanzi vaiva Chidhumo escaped from Masvingo Central. I think yes. So this was his second escape. That's true. In 1995 aka escape pa Masvingo parimandi. Ndoba vakavharira magadjere mu cell. Hanzi ko cold stream Karimanzira akange akamira se. He was a quiet guy, very good guy, very composed. Karimanzira akazofa, very composed guy. He was a nice guy. Taitoitira mwasungu wataitoona kuti uyu akarongeka upenyu hwake. And mhosva inoitika, but vanenge vakarongeka. Cold storage, he was a gentleman, that guy. Anga asina kana karaba. Because pajereka kuti ugare zvakanaka undowirirana nemagadjereka. Because ndo vanokuchengeta 20 years dzaunenge urimo. Ndokona kuritaya nchikusiya urimo. Andiona. Chidhumo Masvingo remand, yes. Masvingo remand 1995 ndopa akaescapa. Anditi maona. Saka mugadzere akaitwa disarmed nana Chidhumo ainzi Makoni. Aive mtawa 6 pagedhi paya. Vakazomuita human shield vachienda pa next tower ravakanosvika vakauraya mafuta anga referee. From there vaida kuenda mu third tower. Because vaida kuti disarm kuti futi vanga vane 1 vaida ya mafuta vonouraya mufana ainzi Zikumva, votoraya Zikumva vaita futi ngani 3 dzavanobuda nadzo kuti kana vachingenja vanhu vaitoziva kuti panze apa chatove chimoto. Andimaona. And so Chidhumo Masendeke were friends. Yes, they were friends. They met ku Masvingo remand. Ndoko vakaitanga kuita mashamwari ikoko, and they escaped together ikoko. Ndobva vanogara kuMozambique. Vanga vatove nevakadzi vavo. Mukadzi waChidhumo aitouya achitomuona kuMaximum kweko achiti akasvika ototaura kuti can you give me mungandipa Chidhumo ndokupai everything that you want. You understand? Hanzi ko vana Chidhumo naMasendeke vaiva maZimbabwean kana they were Zimbabweans. They were maZimbabweans vekuMasvingo. Akanga ari makaranga. They were hanged. Yeah, they were eventually hanged in 2002. I think 2002 ndopa vakaurawa. Pakafa Mama Mafuyana. I think ndoma days avakafa vakomana avakanoyemwa. Saka vakatomboenda kumagallows vakadzoka. Vakanzi zvingaite kuti muvayenye pafagamba. Saka vakazoenda later vachinodimburwa musoro. Prison Break by Mukoma Yuda, it will be the best selling movie in town. Definitely it will be. Chauke ndiye here akanetsa kuno kuSouth Africa. No, not that one. Uyu Chauke aive presidential guard, aive musoldier. Chauke is the one akaenda kunorobha kuAlaska mine, akaridza futi pakafa mwana ndokuzosungwa kwakaita Chauke. Ndo mhosva yakamunza kujeri yemedha iyoyo. Pesai naMasendeke nekuvengana kwavo naChidhumo. Ava vakanga vasichaonane ndiChidhumo naMasendeke because Masendeke ndiye akanga apa information that led to the arrest of Chidhumo kuMozambique. Saka vanga vasichaonane kana magariro avo changa yango ekutokonyana muziso kuti iwewe ndowakanditengesa iwewe ndowakanditengesa. You understand? Saka that is the issue, the story of Chidhumo and Masendeke. Banda kuziva, you can ask any prison officer aivepo because vazhinji vakanga vasipo. Vaivepo, they will tell you the same story and rukudzai. And I will never forget that Chidhumo naMasendeke vakanyanya kubei. Chidhumo naMasendeke, they were robbers. As I've mentioned here, Masendeke at one time akauraya munhu, akabva pakarupfura mupurisa, akamutorera bhasikoro, akanouraya mukamurungu, akakapeta akaisa mukabhodhi. So these guys were murderers. But the major Masendeke akatongerwa rufu nemamedhas akaita.
vana Chidhumo naChauke vakaurayirwa mugadhero wavakauraya because pavaimutorera pfuti mafuta anzi anga ari mupenyu saka vaibvuta pfuti mwakatsika pahuro vachiuraya andiona saka they killed him and ndo vakatotaura vega kuti uyu aidhonza pfuti ndiChidhumo vana Chauke vakatsika pahuro ndo pfuti yainzi yakazopuhwa Musariri because Musariri ainzi ndiye aigona kuridza pfuti ndiye aigona kusniper because anga ari musupport. Very interesting to listen talking about your area of expertise. Thank you so much. Any information about Gasela, I don't know. But Hanzi Masendeke aichikisa aikwanisa kuchikizira magadi. Akamboenda at one time takazombodaizwa aita hunger strike. So hunger strike is not allowed in prison. Aida hake kuchikisa because airova madziro so. Saka achirovera tumadziro nzwara dzake dzakasimba dzadzareba zvokuti aigona kuti akubata anokuvadza. Andoona saka it was a dangerous hole yekuti akwanisa kusiya one mugadheri imomo mwema kutoda 2 3 4 magadheri imomo mu FB1 macho andidi maona. That one is Ananias Chauke from Mozambique. I don't know. As Elias anga ari musoja kuraira munhu basi akapfurira mupurisa bhasikoro akaba bhasikoro akaenda naro imbavha ndoshamisika inini mazimba vachiti Chidhumo hero Masendeke hero. Those guys were not heroes, guys. Ndatoona makomba akanyorwa ndikati guys vanomboziva here kuti vanhu vavanopa uhiro vachiti mahero vanhu vakaita sei anditi maona kuti vanhu vakaita sei saka vanhu vanotadza kunyatsonzwisisa kuti chinhu chinonzi robber what is an armed robber until you are robbed or until one of your relatives is shot nemarobbers. A good example pane mukaenda kukaroi kuna vanhu vanonzwe kwaChiremba mukaenda mukaroi kuna vanhu vanonzwe kwaChiremba mundara Chiremba aive nekashopu kakioski kaika taitiri vana vachikoro kuma 91 92 mundara Chiremba akaurawa nemunhu ainzi Harrison Chakai akamupfurira kabhege mari. Just imagine kakioski kekuma location tinowana mari a day. He shot that old man, killed him. Andiona saka takangokura marobbers haaite saka Masendeke ndiye akauraya vakawanda. Yes, I can't say yes or no because most of Masendeke I didn't know much about it, but vanhu avaiuraya, they were killers, they were murderers. And akabva ndazvivharisa kawanda vanoda kurangarirwa vakomana ava. I don't think so. Vakavigwa kupi kwavakavigwa kwacho ukaenda kuchikrubi kuprison training depot ukaenda kuprison training depot pane mahosi ukabva pamahosi uenda pane kajeri karipo katoti kaTelesta 2 prison. Kajeri kako kakakombwa nemakuva emacondemned prisoners ikako ndo pavanovigwa ipapo. Ukabva ipapo uchienda kumaximum prison parange patairidzira futi pane makuva aripo but akasangana war veterans freedom fighters who were hanged kuchikrubu maximum, they were buried there. Vakasanganawo nembavha dzimwe dzakangovigwawo ipapo. Saka vakazoseparata kuti no, since pane makuva freedom fighters, let's move away tonoviga mabanditi somewhere else. Saka vakazonovaisa panonzi paTelesta 2 ndo pane makuva awo ipapo, but they are unidentified. Unongosvika ungoona kuti panopa makuva but hauzozivi kuti apa ndiani. Takabva pashanda pakajeri ipapo kana chipoko hauchioni. Avamuke chipoko vakomana vaya. Hanzi vakavigwepi ndataura ndopandataura ukaenda kuTelesta 2 prison kuchikrubu training depot ndokune makuva avo ikoko. Hanzi comments though. Bvunzai mibvunzo ndikupindire guys, kwete kuti kana ndazoenda vamwe vachida vanonga kuya kuinbox vada kuziva ndibvunzei panapa ndikupindire. What is arrested on earth is in heaven. I think so because ndakambashanda paTelesta 2 ipapo kana chipoko chaicho hauchiwane. Unorara pungu wakagara pamakuva paipa wakagada A class chipoko hauchiwane. Is Telesta 2 operational? I think it's still operational because ndowaenda A class. A class anotina nguru vaigeza matanga enguruve vanotina mombe vese ndo pavanogara ipapo vanota look after area iyo iyai kumabhiza kuya kunguruve kugadheni kuna B class but A class anenge aripo achimhanya nemuriwo yedu tsotsi mhanya anotemera bhandu remuriwo saka ndiyana ndura 2 liters mukaka andonomhanya kutoya nemukaka. Saka paTelesta 2 I think is still operational.
hanzi ma-questions ari kuwanda ko chawagona igrade chimukoma igrade 2 prison farm prison igrade 2 prison. And do you know about the chap called Aiden Digden takangomunzwa, but I don't know much about Digden. Takangomunzwa hanzi Mutizwa ndiani ma-questions ari kuwanda. Mutizwa mumuziva here? Mutizwa upi? Vana Mutizwa wakawanda. Ndakashanda nemwe mupana, ndakapinda basa nemwe mupana hanzi Mutizwa, saka handizozivi vakawanda vanhu ava. What happens to the prisoner on the day of hanging? It's a process inonetsa kutsanangura yekuti musi wanohengwa anoitwa sei, zvinoita sei, zvinotinetsei kutsanangura. But let me just hint you kuti anongonotorwa kubva kubiho. Biho ndo unogara ma-condemned prisoners, onoiswa kuma-cells ari protective, ozotorwa nguva yakunohengwa iya omboenda kwachaplain. Chaplain oya omuverengera bhaibheri, fambe zvakanaka mwanangu, ozoenda pamanuzu paipai anoswa ziropu rake riya, ipo zobayiwa madhozi rubhuru odonha ipapo muritsipa oreba. Vamwe vanomama ipapo, zvakawanda zvinoitika. Vamwe vanobuda maziso tanga chasvomoka vadzipwa netambo. Vamwewo vanongofa vakanyarara kungovhara muromo yavo, vanofa zvakasiyana siyana. Mandikisi grade chigrade 2 igrade 2 is a farm prison. Hanzi vachiri kutanga kufa here. Who is Silver? I don't know this Silver. I don't know. Ndaingonzwa vanhu vachiti Silver muHarare. I've never met him. Naijoguri kuiti vatanga hanzi mudhara imi muchitaura ini ndichinyora bhuku. No worries. Flows Makombe, I'm not hanzi to tell us hanzi use ndoda ma-questions enyu about the guy unonzi Fungai aiba futi motikari. Vakawanda kujeri guys. Vasungwa vemotikari vakawanda kani. Ndakagara ndakachengeta vakomana Magnum gang, vana Joshua, vanani, ndakachengeta vakawanda. Vasungwa vemotikari havapere muHarare. Motikari hadzipere kubiwa. Guys, was our government ndoda ma-questions enyu. Our government paying you nicely according to your training. Zvinoitika nchekuti patraining kana wapedzawo training you expect kuti anhu chapromotwawo to the next rank nebasa randenge ndichiita, but maranks ekutraining depot haafambi. Munhu unogona kuti life yako yese paTD ungori PPO, hazvifambi zvimarengi zvepatraining depot. But mari yacho still haina kusiyana nemari ine munhu ari kustation. Andoona hapana chakasiyana. Mari government pays you according to your rank yako. And do you ever meet neighbors Mark and Matthew Gardiner? They spend most of their lives in Chikurubi. I'm not sure. And come again, Shidumo and Masendeke didn't escape together. They never escaped together. Kwavaka escape together kumashingo kurimand. Ndoko waka escape together. But Chikurubi maximum, when Shidumo was inside, Masendeke was outside. When Masendeke was inside, Shidumo was outside. Saka waka zongo sanganiswa babatwa vese. But pawaka escape pachikurubi, they did not escape together. Ndakagara pasi naMasendeke ndichitaura naMasendeke. Let me tell you kanyaya kakandaka Masendeke. Unoziva Masendeke, he was just a funny little boy. Anzitamba unoiswa nemudumbu here muhuro. Amen. Tambo unoiswa nemudumbu here muhuro. Munhu anozvisungirira, makaona vanhu vanozvisungirira. That's the same technique that they do. The hangman anokusungirira chete. Pano vanhu anosungirira vega. But the hangman anokusungirira manje. Hanzi vanochema here pavanoenda kumagallows. It all depends kuti munhu wacho ari how strong. Andiroona vamwe inotoita ngehuku motosimudza. Mwando ngatozvidhotera kudhara achitoenda ipapo. Mwando zvinda achifamba muchitotaura nyaya achitofamba. Vamwe motoenda neanonzi ma-straight jacket. Because vamwe vanenge vatori violent kuti hadi kufa. Saka motosvika paipai motomubatirana moisa straight jacket moenda naye. Saka it all depends kuti munhu wacho ari how ari kureacta how different. Vanhu they react differently. Hanzi mukoma yuda they escaped together kumashingo they escaped together, not kuchikurubi. Kumashingo yes, not kuchikurubi. Hanzi via escape usiku. Saka ndakatombotaura naMasendeke takagara chitaura nyaya zvedu. Ndikamuti chii chaimboitika Masendeke akati ndara inini pandaka escape kumashingo
Mhuri yeZimbabwe episode 5 yaperera pano, nenyaya yekuti hatidi kuti mavhidhiyo edu anyanye kurebesa, nekuti kune vamwe vasingafariri kuona chinhu chakanyanya kureba chikarebesa munhu chinozomubhowa. Ngatisanganei paepisode 6 apo tichienderera mberi tichinzwa kuti chii chakazoitika. Kana kareke kutanga kusvika pano, chibva ngosubscribe, kulaika, komenta nekushare. Aiwa, ndinotenda nelove and support yamuri kutipa. Ngatisanganei panext episode. Bye bye.